Vadikani mfaro wangu kusangana nemi zvakare pane rimwe vhiki, pane rimwe zuva zvakare. Tiri muchirongwa maichisambashow, chirongwa chamunogara makangomirira. Asati goni kupinda muchirongwa katisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande vanotipa masaisai ekuti tigone kukurukura pasi rose. Munoziva kuti nyika yese yakunge dunhu rimwe chete. Saka nedande mutande zvinoendeka. Maichisambashow is powered by dande mutande. Nhasi ndachida kutanga nekajive kangu zvinondati ndingazokundwa nezvamuchaona pamberi apa. Tinotora vanhu vakasiyana siyana, vanoita mabasa akasiyana, vanoita mitambo yakasiyana siyana. Nhasi tine vakuzi vatingati masupporters pachirungu. Handizivi kuti kucricket uku vakawanda vari kuteedza cricket here, asi mutambo ini wandiri kuteedza. Saka ndati nhasi regai ndimbotaura nevanokuza. Rega ndikupe mukana uno wekuzvisuma kwatiri kuti zita rako unonzani, unobata sei. Wazvita maichisamba, ndofara kunge ndiri pane chino chirongwa. Tinotenda. Zita rangu ndinonzi Vivian Banhire. Ndiri mukuru wechikwata chinonzi Zimbabwe Cricket Supporters Union. Tinove vakomana nevasikana vanoteedzera mutambo wecricket tichiufarira, tichiukuza nguva nenguva. Wabva wataura zvakanaka. Unoziva kana wangotaura kuti Zimbabwe, wabata nyika yedu, wabata rupau rwedu, yatingati ID yedu. Imimi chii chakakusundai kuti muve vanhu vanokuza, kunopesha vanhu vedu vecricket, kuti muchivaimbira, muchiita zvidavado zvamunoita? Makasundwa nei? Munopiwa mari here? Munopiwa chiko? Kana kuti muri kuita sevanhu veZimbabwe? Isu tingori maZimbabwe takangofanana nemasapota emimwe mitambo yese. Uyu mutambo watakangokura nawo tichiziva. Vamwe hatina kuwana mukana wekutamba, but uri mutambo wataita se wataifarira. Saka takangoona kuti nyika ihwine haidi maplayers chete. Kune maplayers, kune masupporters, kune macoach. Munhu wese anofanira kuita role yake kuti nyika ite sei ibudirire pamutambo iyi. So isusu takangozvipira kuti chedu isusu hamusi muground, kwedu kumateresi, asi tiri kumateresi tichenge tichiita basa redu. Ukatarisa mitambo iyi painotambwa kune dzimwe nyika, kune kukazara kuchiitwa noise zvokuti vatambi vedu chaivo vanenge vachitotya. So takaona kuti izvozvo tofanira kuzviunzawo munhu kuti kana vanhu vabva kune dzimwe nyika vasangotamba vakasununguka, but vaone kuti ava vanhu vari kuita sei vari kukuzwa chaizvo chaizvo. Ndizvozvo vadiwa vatariri nevatereri, pane nguva ino ndichada kuti mumbotarisa muone kakuziro kari kuitwa muZimbabwe. Manga muchizviziva here kuti vakomana vedu vanozviziva nevasikana vedu? Asi rega ndidzoke zvakare kwauri ndichiti, tataura pamusoro pecricket. Uyu mutambo here unogona kuitwa nevanhukadzi nevanhurume? Mutambo wecricket, rega ndiutsanangure ndichidai. Kare tichikura waingonzi mutambo wevarungu. Ende zveshuwa maiona kuti timu yange yakazara varungu kuma90s nechi patakatanga kuiteedzera isusu cricket. But sekufamba kuri kuita mitambo, vanhu vatema zvakazotanga kuuyawo kwatiri kumageto, kumamisha nekupi. So vanhu vatema vaita sei vapindawo zvekare mumitambo iyi. Uyezve vakadzi vedu vaakutamba. Kumashure kwatakambenge tisina timu yevakadzi, but tato nenguva tane timu yevakadzi. Zvekuti muna January wanga tone series. Asi vanhu vashoma vachiri kuteera mitambo yevakadzi. Asi ndinovimba vakaramba vachisupportwa sekusupportwa kuri kuita vakomana uko. vanosumuka vakadzi vedu. Kana izvozvi zvamauya pachikuva chekuti maichisambashow muchaona neniwo muchandiona ikoko kucricket nokuti ngoma ndinogona kubata bata zvakare kana kakujaivhaka ndinogonawo zvakare. Ndakazviona kuti izvozvo ndizvozvo. Wataura pamusoro pekuti kare
waitauriswa semutambo wavatorwa chete vanobva kunyika dzakatipoteredza nekumhiri kwemakungwa. Iwe unofunga kuti chii chaidaro kuti vanhu vedu varamba vakasasamuka vachifunga kuti uyu mutambo ndiwo vatorwa uyu ndiwo varungu kana kuti mabatiya kana kuti hatingati maindia? Zvazvinoita ndezvekuti mutambo uyu ndingati unoti dhurei pane zvinodiwa. Wasiyana nebhora rekuti mukangowana bhora 1 chero musina mashooters munogona kutotanga kumhanya mukaita se mukatamba. Une zvakawanda zvinotidiwa, zvimwe zvinodhura kuti mune muchida mabhetsi, munoda mabhora nezvakawanda wanda. So wanga usina kuiswa muzvikoro zvatingati zvikoro zvaidzidza vanhu vatema. Wanga uri muzvikoro atingati former group B schools. Exactly. Musina mitambo iyo. Yanga yangoiswa muzvikoro zvishoma shoma zvaidzidza vangezi. So ndo wanga wane mukana wekuti wokutamba. Asi pawakazoiswa kuzvikoro kwatinodzidza isusu kwatozooneka kuti aiwa chero vana vechitema vane tarenda rekuti vatambe mutambo uyu. Zvino zvavakasangana nokuti ukatasa cricket unoona kuti mune marudzi akasiyana siyana. Imi mune muchikuza, ini ndinofarira pane rumwe rwamunoita, ndinoziva ana Memo, ndinoziva ana Mairona. Vanovanzwa here ana Mairona? Vakomana vaya vamunoona vaya vachena havo pakuonekwa kwavo. Asi mukatotaura navo hamunototaura Shona chaiyo. Mukatotaura naShaun Williams mune muchitotaura naye nechindevere chaicho. Zvafana kana mutambi watakati naye wembiri anga ane mukurumbira Heath Streak akazosvika gore rapfuura. Aitaura ndevere chaiyo kuti kana uri kuseri kwaitotadza kuziva kuti murungu. So vanhu vagara vatinavo muno munyika. Saka patiri chitoimba masongs ese aya vanotomaimba. Mukatarisa mukomana mumwe akakurira kumarondera anonzi Ryan Bell. Anotoimba masongo atechitoimba kuti ana marondera chichi anenge achitomaimbawo iye. Ndizvozvo mashoko akanaka, mashoko ekurudziro regai ndimbotaura nevadiwa vatari nevateereri ndichivataura chiti muri kunzwa zviri kutaurwa pano kuti kana uchida kudzidza mutauro hongu ibasa redu isusu rokukurudzira mitauro yese iri 16 16 local languages dzese. Muri kunzwa Vivian ari kutaura kuti imomo mukati imomo mune varungu vekuti vakataura chindevere unototi ndana Ncube naNdlovu, vakataura Shona unototaura kuti ndana Samaita naSimboti. Saka isusu tiri kukurudzira munhu wese kuti iva nemutauro waunogona kutaura. Iva pamitauro yese iyoyo iri 16 hatingambokundwa nevatorwa nemitauro iyoyo. Handizive ino kuti wataura ukati vakatoita maseries, vakatoita kudi, ndoziva kuti mutambo nemutambo une madaidzirwo awo. Kana tichitaura pamusoro pemaseries tiri kutaurei? Zvinoita pamutambo wecricket kana vachitamba imwe nyika neimwe nyika havangotamba 1 game sezvinoitwa kubhora zveya. Kune mitambo yedu yakati siyanei. Kune T20 inongotambwa 20 maovers iyo inotambwa na half day chete. Saka panenge pachinzi series panonzi ma-T20 vakatiwo kana 3 ma-T20 voitawo mamwe ma-1 day ma-50 overs anotambwa zuva rese. Saka patenge chiti series apa vanouya kutamba kana 3 ma-T20 ne3 ma-50 over games. Saka ndo patenge series. Saka panouya imwe nyika ichibva kunze uko vachitouya vanotogara kana masvondo 2 kana masvondo 3 vari muno vachitamba magame, ndo yatinenge chiti series. Asi zvokutamba swerere izvi hazvinetsere, hazvigozhe here? Imi pakukurudzira apa hamunete here? Isu hatineti. Nekuti takatozvipira kuti ndo zvedu chaizvo kwatakadanwa tikadaira. Saka mukatouya ikoko munoona kutotiona kubva na 9 o'clock makuseni kusvika na 5 o'clock game rinopera tichingoimba chete. Asi chandoda kukuudzai maichisamba, iro rezuva rimwe chete harisiriro game rakarebesa. Titori nerimwe rotambwa 5 days. Vanotanga makuseni kuma12 voenda kulunch vodzoka votozomboenda unomwa tea vodzoka zvekare for 5 days vanhu vachingotamba chete kuti pazowanikwa result. Handizvozvo, asi zvakanaka, zvinoratidza kuti panozokwenenzvereka ipapa and zvinoda mwoyo murefu kuti zvirambe zvichiitika. Nziyo dzenyu dzinonakidza, ngoma dzenyu dzinonakidza, kakufarira kenyu kamunoita kukuza timu yenyu kanonakidza. Asi munonodzidzira kupi? Ndinoziva kuti kana iri kwaya yekuchechi dzimwe nguva vanonzi vekukwaya endai kupractice, kana kuri kuchikoro vanonzi endai kupractice. Imimi ndakaona muchisiyanisa kwazvo mukati amai varona panapa vakataura amai rona vakaenda panapa vakakuza vakadini. Munonodzidzira kupi? Nekuti ndaitarisa vanhu vanga vakagara imomo materialism kuti asi ndichaona here umwe akanyarara, asi ndichaona here umwe asiri kuziva, asi vese vanga vaiziva. Munonodzidzira kupi?
Iyo mubvunzo unobvunzwa navanhu vazhinji kwazvo. Nokuti unoshamisa. Kuti kurongeka kwamakaita kumunodzidzira kupi? Ukatarisa kana coach mumwe watinaye akabva kuBritain anonzi Kibi anodzidzisa vakomana vedu kukanda. Akatoti maonero andaita hanzi ndamboona vanhu vakarongeka kudaro. Nyaya yedu ndeyekuti mutambo uyu wandataura kare waimbova wechirungu. Kune vanhu vaingouya vachiombera chete. Zvekuti patakatanga zvekuimba nengoma izvi takatomboita challenge nevamwe vachiti zvamauda kuunza cricket hazvisiri. Tikati aiwa kana game iri riri revanhu rinofanira kusapotwa nevanhu masapotero atinongoita. Nekutarisa muchivanhu chedu pese patinofara tinoimba, even patenge takasuwa tinoimba tichiridza ngoma nekudii. Saka ndozvatinofanira kuita kuti game iri riende kuvanhu, munhu wese arinzwisise. Nziyo dzatinoimba hadzisi nziyo nyowani, inziyo dzamakangokura nadzo. Saka patinouya tinozongoisa vanhu order here and there, but munhu wese anenge achitoziva nziyo idzi nekuti nziyo dzatakakura tichiita sei tichiimba. Chatakangoita ndechekuti takaunza nziyo dzevanhu dzekufara mazuva ese kuuya nadzo kucricket kuti ndo dzataakushandisa kuita sei kusapota nyika yedu. Ndizvozvo mashoko akanaka ekusapota. Tinozvifarira kuti vana vedu vari kuenda vachidzidza zvakasiyana siyana nokuti ndoziva kuti isusu nguva yedu yatakakura kwaive nebhora. Asi zvakaramba zvichiwedzera kuti kwazonzi kwane yakati, kwazonzi kune magame akawanda aiitwa kuzvikoro zvatingati former group A schools. Asi pakusangana nekuti vanhu vakange vawana kuzvitonga kuzere makusangana kwevanhu vakambenge vari kuma former group B nekuma former group A vakusangana pamwe chete, zvinhu zvinobva zvafamba zvakanaka. Chii chinopa chidaka chekuti handisi kupiwa mari? Hapana chandichawana mumashure mekuswera ndiriko ndichitikitira ndichifarira. Chii chinopa chidaka ichocho? Nekuti mumwe munhu mazuva ano zviri kunzi kana ukafamba mutaundi umu ukati nhaye mukomana ko pandakatsika panapa ndiri kubvunzawo kuti samora mashero iri kupi, akakurakidza kuti iyo anobva akutosumudza ruoko kuti kumari yacho hanzi hapana chemahara Vivian hanzi manga nemushana. Chidaka ichocho chinobvepi? Nokuti vanhu vanobva kwakasiyana siyana ka. Vamwe vanenge vakwira mabhazi, vamwe vanenge vauya nemotikari dzavo, vamwe vanenge vafamba. Chidaka icho. Kwatiri vamwe isusu cricket hauchangori mutambo chete, watova upenyu hwedu, ndo mararamiro edu atinoita sei atinotoita. Zvekuti kukatonzi riri kutotambwa game kana kubasa chaiko hakushandiki. Urikuitoziva kuti akomana dai ndaenda kunoita basa rangu randinogona rekuita sei rekuimba. Izvi zvinhu zvagara zvingori matiri kuti game iri tinorida, tinoenda tinotandara ikoko. So pakutandara tinongovakuza. Mashoko makukuta ari kutaurwa ye. Anditi mukuzvinzwa hanzi naVivian kana tichita mamwe mabasa cricket ichitambwa vanoita kunge vagere pamwe nawo mamatsi unodziziva? Mashosha anoruma zvekuti dhu. Saka munhu anoita kunge agere pamwe nawo mamatsi nokuda kuenda chete kunokuza. Saka hezvo vana veZimbabwe nevakapoteredza nyika yese vekuno kumusha hanzi ngatikuzei vakomana vedu, ngatikuzei vasikana vedu, mitambo yedu igobudirira. Iwe uri kuona here kumberi kwedu kwakajeka nenyaya yecricket? Nokuti inini pakuteedzera kwangu ndakaona vanhu vekuno vafara vatotora mari yedu yapamusoro kuAmerica kunoku kwaitika kunenge kwaitika munana. Uri kuona pamberi apa pakamira sei nenyaya yecricket? Inini of course iko nezvitumbochema tichidyiwa mawo magame nekudii, but kupararira kwaita mutambo uyu kuzvikoro zvakasiyana siyana zvekuti kumamisha yakutambwa, kumageto iri kutambwa, kumagroup eschools iri kutambwa, zvikaramba zvakadaro maplayers ndikati kumaplayers anenge aida kuzosarudza kupinda munational team anenge awanda, ende vakawanda tichanokwanisa kunonga tarenda kwakaita sei kwakasiyana siyana. So ndikuona kuti pamberi apo Zimbabwe inenge yabudirira, ende zvekare mugore ra2027 Zimbabwe ndo ichange ichihosta World Cup. Saka ipapo ndokutaurirai kuti tatotaka kugadzirira. Hanzi kunotsva mupinyi badza richisara resimbi. Ndizvozvo chaizvo. Because ndonguva yedu chaiyo kuti apa taimbopembera kuti toda kuenda kuWorld Cup. Zvino World Cup yacho ndo inenge yauya kuno. So tinenge tiri pakufara chaipo. Nai vadikani, vadiwa vatariri nevatereri. World Cup youya kuno kumusha togodyiwa. Ndakafarira Cote d'Ivoire. Yakawina handitika nokuti vanhu vakanga vauya kumusha kwavo nayo. Hapana chinonyadzisa sekuti imimi ndimi vakotsveri
ndimi muri kutarisa vaenzi, ndimi muri kubatsira. Matanga nonzi avakanoko havasisivo kwangoimbira vamwe ngoma dziye dzigodandaurira vamwe. Saka isusu tiri kuti vakomana nevasikana, fambai nemutambo iwowo. Vari kutsvaga kuona unyanzvi, tendererai nguva ichiripo, nokuti makore unoziva kuti hatane kufamba. Iye zvino tatowo mu2024 tisati tambozvifunga tatowo mu2027. Saka iwe ungati kudini kune vezera rinogona kupinda? Zvine zera here izvi kana kuti zvinongoenda nekuti anoda ndiani? Zvekutamba ndo zvingaite zera. Izvi zvedu zvekusapota izvi hazvina zera izvi. Tunotoda munhu wese kuti ange achiuya, nekuti mutambo wemhuri. Iwo mubereki unenge uchiona mutambo vana vachihwina, ndo zvinoita futi kuti paunodzokera kumba ukwanisa kunokurudzira mwana wako kuti pindawo pamitambo iyi, kuti vanhu vaite sei, maplayers anozouya kumberi aite sei akawanda. So panyaya yekusapota cricket haina zera. Kunodiwa munhu wese, kunodiwa mhuri dzese. Vasikagone kuimba vanogarawo kune rimwe side, vanoimba vachiita sei vachizarawo kuona kwatenge tiri kuya. Asi tinokurudzira kuti munhu wese auye, aimbe, afare, kuti vakomana vedu vanenge vachitamba vanzwisise kuti chinhu chavari kuita ichi chinhu chenyika, havasingozviitira ivo. Pamwe vangaita sei vangahwinewo. Mashoko akanaka ekurudziro. Hanzi munhu wese ane basa pakukuzaka, nekuti kana usingagone kuimba ungatadzawo here kupururudza, ungatadzawo here kuridza meterwa, ungatadzawo here kuridza maoko, vamwe vachiridza ngoma, vamwe vachiimba, vamwe vachidzana kana kuti vachijaivha. Saka ndinokutenda nemashoko awataura kuti nokuti taitofunga kuti tiri kuzvifarira, asi kuti uzosvika ipapo vana havangavhunduke kuti zvino vari kuenda kupi. Saka watoti koka, uri kuti koka here iwewe mukukuza kwakoko, nokuti tingazvido chaizvo. Aiwa, pakukuza kunodiwa munhu wese. Kungoti paya mavhidhiyo mune musikanyatsotarisisa, mukanyatsozooma zvakanaka munoona kutiona vamwe vechikuru vakatochena musoro vanenge varipo paya vachiimba. Patikaenda kubulawayo munhu aitotiridzira ngoma, vanga vatori baba wechikuru. Vechikuru tichinakidzwa kuti munhu wese auye tibatira pamwe chete. Zvakanakisa izvo. Ndanzwa uchitaura kuti supporters what have you. Nokuti vanhu vakanzwa kuti association kana kuti union kana kuti chii, vanenge vafunga kuti pamwe tinonyorwa mazita. Kunonyorwa mazita here, kunoda kuzikanwa here, kana kuti tinongouyawo seguru mwandira senyika yedu tine chidakadaka chekukuza. Zvazvinoita ndezvekuti chakazoita kuti tiite association ndiye kuti pane mamwe magames panombotambirwa kunana Bulawayo, mamwe magames achitambirwa kunana Kwekwe kana iri Zim A. Tichida kungofamba pamwe chete toti ngatibatanidzei mari dzedu, tihaye makombi, tihaye mamotikari dzekuti tifambe tichidaro. So takazongoti ngatingoita sei, ngatingoitai katingati ka-association kekuti vanoda hawo kufamba patenge tichifamba, vanenge vachida kubatira nesu mazuva ese vaite sei vauye pamwe chete. So kupinda muground munhu wese anongokurudzirwa kuti auye aite sei apinde muground, asi anozodawo kubatirana pamwe chete neunion. Ndopaunoya uchiita sei uchinyoresawo kuti ndoda kunge ndichiita sei ndichibatira nemi pamune muchiita muchisangana nevamwe muchipemberera tichitravela tichifamba pamwe chete. Aiwa, ndizvozvo muri kuchifambisa zvakanaka chaizvo. Ndapanzwisisa ipapo pekuti aiwa kana wanyatsozvipira, nokuti kana ndikanyoresa zita rangu kuti aiwa ndinyorewe kuti Mai Chisamba vanoda kuuya, zuva ratinenge tichienda kubulawayo mukatarisa mukaona tisati ndasvika munobvunzaka kuti muri kuuya here, hamusi kuuya here, nokuti dzimwe nguva munoswera makamirira vasiri kuuya. Saka zvakangonaka vadiwa vatariri kuti ngatikuzei vana vedu sezvatinoda, ngatikuzei. Pane zvatakambohwina here, nokuti takamboita karunyereko pezvokunzwa kuti cricket kuno kuHarare inenge yakafamba zvakanaka. Saka ndachida kuti umbotiudza zvekubulawayo nezvekuHarare nemaonero ako ekuti isusu tikasimba 2027 tunoinonga here. Zvakaitika pama World Cup qualifiers last year, magame atakatamba muno muHarare haataitsvaira. Kutsvaira chaiko takarowa matimu mahombe mamwe anga asikabvudza kuti ngamarove. Of course vana America matimu madiki, but takarowa mascores ekuti takaita record yayo kupfuura 400. Tikabata West Indies vakatombowina World Cup kumashure, but takavarowa zvekare futi muHarare. Kubulawayo ndokwatakazonotadza kuwina mamwe magame 2. Pataida kuti tikangowina kana 1 chete paScotland tikwanise kuita se kuenda World Cup zvakaramba. Asiwo gore rapfuura paseri racho takanotambira mamwe maqualifiers T20 World Cup kubulawayo, tikanorawa matimu ese tikawina mukombe, tikazoenda kunotamba T20 World Cup kuAustralia. So kuHarare nekubulawayo kwese tine mamwe magames atinowina nemamwe magames atoita se atinokundikana, but kwese kune vanhu vanoda mutambo wedu wecricket.
ndizvozvo ndo makorokoto makuru. Regai nditi makorokoto makuru kune Zimbabwe, kuti ikoko kana tiri kuBulawayo tiri kumusha, kana tiri kuHarare tiri kumusha. Aya maguta edu makuru aya, nyaya yekukuza, nyaya yekusimudzirana, nekuti hatidi vanhu vanotarisirana pasi. Takaona kana pakanga pacho, indiri munhu webhora kunyanya, asi ndakuda kuzoita zvakare munhu wecricket sezvanambotaura pakutanga. Takaona kuti kunyange vatambi vakudhara vakaita sana Drogba vakanga varipo vachikuza, vachitamba, vachisimudzira. Saka isusu ndo zvatinodawo, kuti kunyange vasisatambe cricket ngavachiuyewo vachikuzaka. Imimi muripo muchikuzawo. Kune vechidikiwo here vari kupinda mumashure menyumo vachikuza. Kana munhu akauya nerwiyo rwake akati nhasi kunda kukupai, munorugashira here? Nziyo dzatinoimba papa sekutaura kwandamboita kuti nziyo dzedu dzatakura nadzo. Saka munhu wese ane mvumo yekuya achiimba. Chatinozongoita chete ndechekuti tiise order yekuti zvinhu zvacho zviite sei, zvifambe zvakanaka, zvibude zvakanaka. Saka munhu akatoyo, mumwe akapedza kuimba song yake, mumwe anogona kutoyo shaura song yake oita sei, oita. Kana iri nyowani vanhu vasingazivi, otoidzidzisa vanhu oita sei, voimba. Nekuti chatinongoda isusu kuswera takatandara tichiona mutambo wedu watinofarira, tichisapota vakomana vedu nekuwapa manyawi tiri kumateresisi. Ndizvozvo, ukapiwa manyawi newe unonyara kusaita zvine manyawi, muri kuvakuza zvakanaka. Inini ndinoda kukushuvira irombo rakanaka mubasa rauri kuita Vivian. Iwe uri sachigaro here pakukuza apa? Ya, pa union ndambotaura yekuti cricket supporters union, ndini chairman. Zvazvinoita chimwe chakutoita kuti tinyanye kuwedzera kukuza. Ndikuti kwese kwaunofamba vanhu vanenge vachingwa kuti chairman, zvekuti takutozikanwa kudarika mamwe maplayers acho. Saka even panonzi Zimbabwe yadyiwa, anotonyanya kunyara ndini nekuti ndine ndichifamba mastreets. So tinoramba tichiwedzera kuvakuza kuti wopate tichifamba mastreets, vanhu vange vachiti-celebrate. Ndizvozvo chaizvo. Haiwa, isusu tinoku-celebrate, tinokuremekedzai. Ndizvo saka takudaidza pachikuva pano kuti muri kuita basa rakanaka. Vivian, ngariramba richienda mberi. Chese chinhu chinokuza Zimbabwe, chese chinhu chinotipa chimiro chekuti havano vana veZimbabwe vasvika, havano vakabatana, havano vari kufara. Ndinoziva mazuva aimboitwa kana mutambo wenhingi wetennis kuchine maBlack Brothers, vanhu vakanga vachienda vari gurumwandira kunokuza. Saka regai nditi mukupera, vadiwa vatariri nevatereri, heindo nyaya yekukuza. 2027 ndisu vakotsveri vechirongwa checricket, vemutambo wecricket. Saka vanoda kutaura newe, vanoda kudini, ngazviitwe. Saka ndinokupa kamukana kano kekuti mashoko aunoda kukanda kunyika, nekuti zvinoti kutaura nepasi rose, mashoko aunoda kukanda munyika takatarisana nenyaya yekukuza vatambi vedu vemutambo yakasiyana siyana, zvikuru sei cricket yatakagarira pano. Indoda ngoti vanhu vese ibasa redu rekuti tisapote nyika yedu kuti iende kumberi. Whether kucricket, whether kubhora, whether kuchii, vakomana nevasikana vanenge vachitamba vanenge vatori nepressure yekuti vanenge vada kuti nyika iite sei, ibudirire. So tikaenda tikanomira navo tichivasapota, vanoita kuti nyika yedu iite sei, iende mberi. Tangoita dambudziko rekuti nenyaya yesocial media vanhu vazhinji vakuenda kunotuka maplayers musocial media. Saka isusu patiri tiri ground, basa redu nderekusimbisa maplayers iwayo kuti vasanetseke, vazive kuti nyika iri kuita sei, iri kuvasapota, vatambe kuti nyika yedu ibudirire. Ndizvozvo mashoko makukutu ekurudziro, kuvatuka hakubatsirika, nekuti iwe watadza nei kuenda kunotamba, ini ndatadza nei kunotamba. Saka zviri kureva kuti tatuma vamwe, mutumwa haana mbonje, mutumwa hatukwe kuti watadza nei. Zvakare regai tiwedzere kuti aiwaka mutambo uye kana uri kutambwa, uri kupisa, ngatimboti munhu wedu apotsa kana kuti haana kubudira kuita. Nyaya yebhongism ndozvataita katiri mabhodha. Kwaive netsika yekungoti vanhu vanongoti zvese zvese kubhonga ka. Zvino zvebhongism zvinotibatsira here vadiwa vatariri nevatereri? Aiwa, munongozakara toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri maichisambashow, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu. Tine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata, asi hazvikwani kana ndisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande. Nedande mutande zvinoendeka. Maichisambashow is powered nedande mutande. Asi ndobva ndatenda zvakare sachigaro vedu Vivian makorokoto mwanangu. Kuzvipira ikokoku Mwari vakuropafadze. Tichakupai dzimwe nziyo nekuti GT yakamboneza. Rambai muchienderera mberi. Zvakadi kusangana zvakare vadiwa vatariri nevatereri. Sondoro rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Mai Chisamba.